Right, chekutanga ini ndinonzwi Isaac Dube. Ndinoramba ndiri muHarare, ndinogara kuMabvuku kuchizhanje. Dambudziko randasangana naro idambudziko rekudzoka Maronda. Maronda andinawo aya ndo amuri kuona aya ari kumeso uye nemasaidhi nekumusana chaiko. Maronda aya zvaanoita anobuda mvura, anobuda hurwa, anobuda ropa, anobuda honye. Sekuti pandinenge ndakarara kana uchipaona unoita izvifo pakuvhirwa mvudzi kune vanoita zvemabhuchari ndozvazvinenge zvakaita. Maronda aya anotidzadzisa kurara zvikuru sei panguva yemanheru iya, zvekuti kana ndida kuti ndizvichinje pakurara ndotanga ndatosimuka ndagara pasi ndochinja rutii. Uyezve pandinochinja rutii handita serinoita kakuvhurika kudaizvo robudisa hurwa uye neropa zvekuti mudzimai ndiye anozotomuka achindivhukota. Dambudziko iri rakatanga ndichipedza chikoro. Takatanga richiita senge zvisasa, asi zvaraita sezvisasa ndakangotiwo sinzi ndisati ndaziva nekuti ndakasati ndazoziva maningi necondition yangu. Saka ndakafunga kuti zvisasa zvichangoita sei zvichangopera, asi nekuenda kwenguva zvisasa zvaizvo zvaita sekuti zviri kusosona. Saka pazvinenge zvichitosona paya unenge uchiita seuri kukwenya saipo baba ndomatangira azvinoita. Saka rakadaro chirakaita richikura richienda kozviya vataimberi akazoita senge akabviswa obva yazoya kuzotanga futi mama, ndo zvaanoita. Panguva yacho iyoyo ndakambobatsirika ndikambobviswa emamwe maronda, asi vhare zvinezvo hakuna pandiri kubatsirika pa ndokuzoti azosvika paari pasiteji yaari iyoyi inyaya yekuti ine ndisina kana ndichibatsirikana. Mumwe ndine ndichiudzwawo ndinoendako panguva chona anotondudza achiti dzimwe nguva yakubva tarike mari, asi ndazosvikako ndinozonzwa mari iriko handichaikwanisi nekuda kwemaronda iwaya. Akubuda honye kwaanozoita nekuti ronda revo rinoita richikura, rinoita richikura rinozobudisa ndingangoti mwena mwarinobudisa. Rabudisa mwena uyauya, mwena uya ndiwo unenge uchienda mukati mune nyama iyaiya. Rinenge rakaita sekuitika kuora kuti rinenge rakutobudisa nesimeri. Saka panguva yemanje nhunzi dzinenge dzichimhara, nhunzi dzinodziziva dzinozotonza mabhakitirias ndokuzobuda honye karinenge richiita richikura richienda mberi richitovava richitovava. Rizvinezvi kuti honye dzisabuda nekuda kwekushaya mari ndinofanira ndichishandisa betadine kungoti kana ndageza ndoya kufukota nayo. Betadine iyaiya inondibatsira pakuti inogona kuuraya mabhakitirias ayaya ndini nhunzi dziya kana honye dziya hadzichabudi nekuti rinenge rakachena. Saka nekuda kwekushaya mishonga rinenge richitokura richienda mberi, honye dziya dzinenge dzichitoitawo ende futi rinenge richitodhivhelopawo pakushata kwenenge richiita kuya dzamara rasvika kwese ikoko. Raiti iri panhau yekurarama ndinoda kutenda zvangu mudzimai wandinaye. Zvazvinoita vamwe vanotaura vanoti hanzi dambudziko hariiti kaviri, asi ndakazoona seki zvinoshanda nekuti pari zvinesi sedambudziko randava naro irori handichakwanisi kunga ndichishanda. Kurarama kwangu kwese ndinotengesa, asi nekuda kwekondisheni yandava iyoyi haichakwanisi kuti ndinge ndichitengesa. Ende kuti ndiende futi kune vanhu zvaakundinemeta nekuti kunyakadai tichienda kutenga nonga ndichida kutenga iyeti akaona nekondisheni yandinayo mumwe anogona kuora mwoyo otosiyana zvazvakadaro. Saka mudzimai andinaye ndinotenga nekuti panguva iyoyi ndiye anotosimuka oenda makusiyana achimuka kana vane chokudyawo anomuka obikawo ondisiya ndakarara zvake iye oenda kunotengesa. Ziso rangu rakanganisika zvakanyanya, asi pane chinhu chikuona rinokwanisa kuona, asi zvarava kuita vanhu kuti within 2 minutes rinenge rane mvura uye hurwa zvekuti rinovhara. Kana ravhara ndinofana ndichitaura chinenzivhukuta avho neavo ndichingoenda zvakadaro ndichingora zvakadaro. Saka randikanganisa zvokuti handichatokwanisi kana ndakufamba chaiko. Even ndine mudzimai kwese kwandava kutoenda ndakutofamba ndine mudzimai kuti akwanise kundibatsira zvokuti kana munyaya mutauni akwanisa kutondibata ruwoko kuti ndivirire mota dzepfuura iyi ndozoita so ndozopfuurawo. Hatitarisei panyaya yekurarama, mune vana vangani? Right, ndandine vana vaviri, mumwe wacho akashaya gore ravhera. Mukushaya kwegore ravhera ikoko ndakanga ndichitengesa zvandanga ndichitengesa saizvozvi, asi kamuri kandanga ndakachengeta ndichiti ndiite nezvimwe zvikamu ndiva ndakwanisa kuzvitengera chikafu even mafuta kana chii. Kamuri ikoko ako ndo kakashandiswawo mavhiriyo ekuviga mwana, saka ndakasara ndisitori ndichiti kuvazero kutobva gore ravhera kusvika nhasi uno
kunyange zvinhu zvese ndaitengesa zvakanga zvaderera nenhau yerufuzi saka vari zvinezvi ndasara nemwana 1 mwana iye ari kutoenda kuchikoro akanga atori kuno kutauni zvakuti mari dzechikoro nechikafu nekuti ndimuitire zvimwe zvinhu ndava kukundikana nenyaya yekuti handisina chekuendesa kumwana ndakazvatozotomuendesa kuna mai vangu atori kwamutare kutaura kuna iko izvozvi nekukundikana kwaizvi kuti ndikwanise kunge ndichimuchengeta. Ndinonzi Susan Mhlanga. Dambudziko riripo ndirababa ndiro zvechokwadi. Pakaipa izvezvizvi vane urwere avainahwo vane maronda. Maronda aya ari kuti akabviswa wapabuda rimwe ikati operation wapabuda rimwe. Saka kudai kuti kaona vanotibatsirawo zvikuru sei vhini kuti zvikubva mudombo yobva zvavharwa hazvo kuti inyoka iwerere kufuridzane kana zvichirwa zvobva zvavharwa kuti zvisarambe zvichida because mwiri wacho wese unopedzisira wachekwa nekuramba achiitwa maoperation because 2015 akaenda kuchipatara akaita operation 2016 akaenda kuchipatara 2020 akaenda kuchipatara saka munhu anongoramba achimboenda muchipatara achikuitwa maoperation saka mwiri wacho wese unopedzisira waita ungaitwa maoperation saka totokumbira rubatsiro. Vamwe vangabvunze kuti ivo vabereki vamukoma Isaac nevamwe vehukama vangava vekwenyu kana kwana Isaac hapano here vamwe vanokubatsira? Hatotenda mabvunzo anobvunza kana kudzinza kwangu handidi kubekwa hakutorinda hakuna kana kudzinza kwavo futi hakuna futi zviuya zvakawana naivavo hakuna anokwanisa kwasi ivo vachoka varotosvupuka